vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndoda kuti pandinodzokera kumba ndinge ndichimboenda kunoona umwe murume uyo ari kujeri. Murume uyu akauraya mukadzi wake, but zvakaitika before asati auraya mukadzi wake ndezvekudai. Pandainge ndichiri kumusha ini nemurume wangu, muraini matainge tichigara, ndisu tainge tiine rimwe deep fridge rainge riri zihombe. Ndaiva neupright yangu zvekare deep fridge iyo, saka vanhu vemuraini vaipota vachiuya neusavi hwavo ndichivaisira mufridge mangu. Saka ndina vamwe vatete vangu nanhasi uno munhu uya wekuti vanofarira kunyeya stereki. Saka vakabva vazonyeya umwe mukadzi ndokubva vazotanga kunetsana, vakabva vazorohwa paya nemukadzi uya. Saka vatete vakabva vazouya one day, ndikabva ndatovaona vachitora usavi hwemukadzi uyo ainge abva mukovarova, but ndakabva ndangonyarara zvangu. Saka vakabva vazondipa 20 US, vakabva vati ndisazoudza hanzvadzi yavo. Ndikatora 20 US iya ndikabva ndatoishandisa. Saka vatete vakatora usavi huya vakabva vaenda nahwo. Handitombozivi kuti vakaenda nawo kupi. Nanhasi uno kana ndikada kuvabvunza vanobva varamba kundiudza kuti usavi ihwohwo vakaenda nawo kupi, but vakatoenda nawo kumba kwavo. Mangwana vakabva vachizodzoka nahwo usavi huya, but hwainge hwakatoaisa. Vakabva vanditi vainge vachida kuti mukadzi uya paanozouya kuzotora usavi aifanira kuti ange achizotora ihwohwo. Saka mukadzi uya ndakazongogara ndakamutaimira, plus ndainge ndava kutotya kutongoramba ndakachengeta usavi hwacho mufridge mangu. Saka akangoti achingoya kuzotora usavi ndokubva ndatomupa usavi huya. Saka vakawitnessa ivo vanoti mukadzi uyu ainge atori busy achitobika zvake. Then murume wacho paakazosvika achibva kubasa, hanzi ndopavakazongonzwa vanhu vava kutongotukana vachitongotukana, ndokubva vazongonzwa vanhu vaya vatongoti zii. Vanhu vakafungidzira kuti zvimwe kuda vanhu vainge vagadzirisana, because vana murume wacho akatanga avadzingira panze ndokubva azodzokera mumba. Saka vanhu vakangofungidzira kuti zvimwe kuda vanhu vatogadzirisana. So later on murume wacho ndopaakazobuda akabata banga, then vanhu ndopavakabva vazomubata ndokubva vazoona kuti ainge atoponda mudzimai wake. Saka nanhasi uno murume uyu atori mujeri. Saka ini ndinoona sekunge vatete vane mishonga iyo yavakashandisa ipapo kuitira kuti mukadzi uyu ange achizopondwa. Saka ndoda kuti ndinge ndichizoti kana ndikawana mukana pandinodzokera kumusha ndinge ndichizomboenda kunotaura naye murume uyu, ndinyatsokumubvunza kuti ko chii chakaitika ipapo paakazouraya mukadzi wake. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ichibva kune muroora uyo. Zvakangoma hazvo vedu zvimwe kuda ipo paya pazvinongonzi munhu aponda mukadzi wake, pamwe panenge patori nezvinenge zvatoitikawo ipapo. Pakaipa. Edzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ndiri kurarama ndiri munomu munyika yevatorwa yeSouth Africa. Mukoma ndakasvikawo pakujoina satanism ndichida kungoona kuti zveshuwa satanism iriko here, but now I am regretting mukoma, because ndiri kufanira kuti ndinge ndichizosacrifice amai vangu, kufanira kuti ndinge ndichizosacrifice amai vangu next year paEaster pacho ipapo pandakajoina satanism. Saka kuti ndinge ndichizosvika pakujoina satanism zvakaitika ndezvekudai mukoma, ndakangokaruka ndaita prayer, ndainge ndichitongotuka Mwari, because ndainge ndabva mukudzingwa basa ndikabva ndati saka inini Mwari munyama wangu wakamboita sei. So takazoti tava kuEaster conference ndopandakabva ndazosangana neumwe musikana uyo akatongondiudza kutoti ainge asina kana mazuva abvawo kuZim, ndokubva ndazomuinvita kuchurch. Ndainge ndangobuda ndichiti ndoda kumboenda kunotenga chikafu, ndopandakabva ndasangana naye ndikabva ndamuinvita kuchurch, ndokubva abvuma to my surprise apa ainge akanaka sei. Ende iye achitobvawo kuZim ndikatoti ndazviwanirawo munhu wangu. Saka tichitofamba tichitoenda kuchurch ndopandakabva ndazomupfimba. Akabva ati une shuwa here kuti unondida? Ndikabva ndamuti hongu ndinokuda. Akabva ati alright, let us find somewhere where we can just sit tichitaura zvedu. Ndokubva ndatoona kutoti uyu wainge uri mukana wekuti ndinge ndichitomborova hit and run. Saka ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako. Ndakabva ndangotanga kungomuvaraidza ndichimuvaraidza ndichimunyepera kuti
kwacho kwatainge takananga kwainge kuine kamwe kapark, but ndainge ndichitoenda naye kune imwe lodge. So takazoti tasvika palodge, iye akabva ati ndinozviziva zvauri kuda kuita neni. Ndikabva ndamubvunza kuti saka wati kudii, akabva ati une maprotector here. Ndikabva ndati tichazomawana mukati imomo. Pavakandiudza kuti makondom ainge apera, ndikabva ndatozviudza kuti panapa ndava kutorova home and away, musikana akanaka uyu. Mukoma ndakabva ndadzokera kuroom kuya, ndikabva ndatoona munhu ainge atori naked akandimirira. Ndikabva ndamuudza kuti panapa taifanira kutoti tinge tichitongoita yakadaro. Akabva ati iri bo. Takabva tatotanga kutorara tose. Mushure mekunge tapedza kurara tose mukoma, ndakabva ndangobatwa nehope. Ndakati ndazopepuka, ndikabva ndatoona kutoti kunze kwainge kwatosviba. Apa inini naye musikana uyayo takasvikapo palodge paya. This was somewhere kuma 12 p.m. Pandakavhunduka mukoma, musikana uyu ndopaakabva azochinja. Musikana uyu akachinja ndokubva azoita nyoka, akabva atanga kutaura neni, akabva andiudza kuti iye ainge atondirecruiter, ndainge ndatova musatanist. Mukoma akabva anditi tarisa pasi. Pandakatarisa pasi mukoma, ndopandakabva ndaona kuti room yose pafloor yainge yakaita kuzara netsvina mukoma. Ndikabva ndanzwa mwoyo wangu uchimira, ndokubva ndatanga kurutsa. Ndakati ndichirutsa kudaro mukoma, ndainge ndichiti ndikarutsa ndaibva ndazoona kuti paiva nezvimwe zvimuka zvandaibva ndazotanga kuita ndakabva ndazotanga kurutsa. Ndichirutsa kudaro ndopandakaona kuti pose pandairutsa then paiva nezvimwe zvimuka izvo zvainge zvichitopinda mandiri. Then ndikabva ndatongomuudzawo kuti neniwo ndainge ndatofara kuti ainge andijoinisa satanism. Akabva andiudza kuti ainge achazodzoka zvekare kwandiri gore rinotevera. Akabva anditi pacho paachazodzoka kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizosacrifice amai vangu kuitira kuti ndinge ndichizova a full satanist. Saka nazvino ndichiri ndakamumirira musikana uyu, but anopota achindiudzira zvekuita. Ndinongokaruka ndanzwa voice rake apa, voice rake riri sweet sei, wanzo kunditi buda unge uchifamba. Saka pandinenge ndichifamba paya anobva anditi pinda pamba apo. Ndikapinda pamba paya zveshuwa zvaanenge andiudza ndo zvandinobva ndatosangana nazvo, because anenge atondiudza kuti kana ukapinda ipapo hapana chakuona, then obva watora bhurugwa kana ukatenderera kungava kuri kuseri kwemba, then uchabva wazoona kuti panenge paine bhurugwa rakati rinenge rakayanikwa pawaya. Chibva watora bhurugwa iroro but tawo racho siya kana kuti tight. So mukoma ndinongoti kana ndatora bhurugwa riya pandinozotarira ndinobva ndatoona kutoti ndinenge ndisisina bhurugwa riya muhomwe dzangu, even kana ndakaribata rinobva rangodisappear. Mukoma ndakamirira kuti ndinge ndichizosacrifice amai vangu. This is next year. Ivedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Hanzi next Easter ndo pandinofanira kuti ndinge ndichizosacrifice amai vangu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma secret yangu yakamira sekudai so. Ndakakwenyerawo vamwene vangu matsotsi. Vamwene vangu ava havana kana kumbogara vakandigamuchira semuroora wavo, because ivo vainge vaine wavo muroora uyo wavainge vachida. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvandirwadza ende ndinoda kuti Mwari vange vachindiregerera. Saka vamwene vangu ava vakabva vazotanga business ravo rekuti vanohodha hembe dzavo mumarana, vobva vazotanga kufamba vachidzitengesa, but vanodzitengeserako kumusha ikoko. Saka pane pamwe apo pavakazotaura mugroup vachitaura ivo kuti vainge vakwanisa kutengesa mari yakawanda. Iniwo mukoma ndakabva ndazovakwenyera ndokubva ndazoudza umwe muzukuru wangu uyu iye atori mbavha. Saka ndikabva ndazomudza kuti vamwene vangu ivo vari kutopota vachitobata mari yakawanda. Saka vamwene vangu vakazoti vataura kuti kune kwavainge vachienda kunotengesa samwe. Ndikabva ndatoudza muzukuru wangu, saka iye muzukuru wangu anotofamba nevamwe vake, vanotofamba nemotikari. Ndokubva ndatomutumidzira mapictures avamwene vangu. Vamwene vangu vakabva vazobirwa but vakabirwa vamwene vangu mukoma vakabva vazobirwa but vakatorerwa stock, mari zvekare nefoni. Tichitotaura kudai vamwene vangu vatori pazero chaiyo. Ndiyo revenge yangu iyi yandakaita, but now I am regretting kuti zvinhu zvandakaita hazvisi right, because right now vamwene vangu ndo vari kutogarawo nevana vangu.
Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakamitisa munengina wemukadzi wangu apo paainge ashanya kumba kwangu. So at that time ainge auya kuzopotera nekuda kwekuti ainge achinetsana nemurume wake. Zvino ndakabva ndazoenda kun'anga ndokubva ndazovabayisa amainini ava netsono ndokubva vazoshaika nekuti vainge vava kuda kufumura secret yedu. Mainini ava mukoma vava kundimukira chipoko. So mukoma ipapo amainini pavakauya tichitanga kugara navo ndainge ndisitomborina kana mafeelings navo, but nekufamba kwenguva manje ndakatanga kuvatarisa ndichitoona kuti vainge vakatonaka zvekutodaro. Apa ivo nguva zhinji vaingoti kana vakagara vaibva vatogara zvavo peya, ende vaiwanzokuzviita zvinhu izvi paipaisisi vavo pavanenge vasimo mudining, pavanenge vari mubedroom kana kuti vachigeza. Then ndakazoti one day ndaenda zvangu kukitchen, pane zvandainge ndichida. Apa mainini vainge vari busy vachitobika bika. Hey mukoma pavakangoona kuti ndainge ndapinda mukitchen ndo pavakabva vazokwiridzira sketi yavo. Ndikabva ndatoona kuti ya mwana uyu ainge akanaka. Zvadaro mukoma ndakabva ndazongozvipa zvivindi ndokubva ndafamba ndikabva ndavabata zamu. Ivo vakabva vatotidzoka pano vakabva vandikisa. Saka takabva tazotanga manje kudanana heavy. Saka mukuzonodanana kwedu mukoma zvakazoitika ndezvekuti ndakazosvikawo pakubhoyekana nekuvashandisira condom, because pose apa tainge tichishandisirana condom ndokubva ndatongovamanikidza apa vachiramba vachiti handina kana family planning bankuru. Ndokubva ndatotanga kutovarova yeke mukoma takadanana. Then ivo vakabva vazondiudza kuti vainge vabatira pamuviri. Ndikabva ndati bvisai. Saka nhumbu yekutanga vakabvuma ndokubva vazobvisa. Saka vakati vaita miscarriage ndokubva taramba tichingoenderera mberi tichingodanana. Ndokubva vanditi kubva izvezvi tava kushandisirana condom. Ndikabva ndaramba. So vakabva vazobvuma. So vakazoti vabatira pamuviri futi. Ndikabva ndavaudza kuti vange vachibvisa nhumbu iya. Then ivo vakabva vazoti unopenga iwe, hausi kuona kuti uri kuda kundishandisa. Paya futi wakandimanikidza ukandimitisa, manje nhumbu iyi handisi kuibvisa. Vakazoti nhumbu iya yapa yainge yava kuma 2 months. Ipapo ndo pavakabva vazoti vainge vachida kuti vange vachiudza sisi vavo, because vainge vava kuda kuti inini ndinge ndichivawo murume wavo, vachiti sisi havangamborambi. Mudzimai wangu manje ndakabva ndatya kuti ndaikwanisa kuzomurwadzisa. Ndokubva ndazoti kuna amainini ndainge ndichida kuti titange tamboenda kune imwe n'anga. Saka nen'anga iyi tainge tatotaurirana. So takazoti tasvika kun'anga iyaya. Iyo n'anga yacho yakabva yazoita sekunge yainge ichida kutigadzirira mushonga wekuti tinge tichizourayisa mudzimai wangu wekutanga sisi vacho. N'anga iyeyo yakabva yazopa ivo amainini ava tsono. Ikabva yati uri kufanira kuti unge uchibaya sisi vako muglass umu vange vachizofa. But mukoma chisina kuziva amainini ndechekuti mufananidzo uya wakabuda paglass wainge uri mufananidzo wavo. Vakazvibaya voga, but ivo vainge vachitoona sekunge vainge vachibaya sisi vavo, vakangodzimaidzwa nemishonga yavo sekuru vaya. So tichibva kuya ivo amainini vakabva vazongotanga kungocomplaina vachiti ndikunzwa musoro wangu uchitema, musoro wangu uri kutema. Then tichizonosvika kumba, then ivo amainini vakabva vazotanga kubuda mututu, vachingobuda mututu kuzonosvika vachizonofa amainini. Zvino amainini vakati vashaika. Musi wacho iwoyo wavakavigwa ndo musi wandakatanga kuona chipoko chavo. Saka ivo vanotongoya kwandiri amainini vachitoti iwewe watova murume wangu, ende vanotondimanikidza kuita bonde navo, zvekuti ndinogara ndakazara tumwe tumapundu utu mukoma tunoti kana twakazara mvura kudaro tunenge tuchirwadza tukuchiswinya zvisingaite. Ndinozoti paya kana tumapundu tuya patunenge twaoma ndo pandinobva ndazonzwa sekunge ndinenge ndava nani. So handitombozivi kutoti siki yacho iyoyo isiki yakaita sei. Nyanga iya yakabva yati sezvo iwewe uchipota uchiita bonde nechipoko chaamainini vako ndokusaka uchibuda tumapundu twauri kubuda utu, saka usaenda kuchipatara. Iyo yakati iriwo mubishi rekuti inge ichitsvakawo mushonga wekuti
inge ichizondipa ndinge ndichizokwanisa kupora, but hama dzangu ndatambudzika, ndinogara ndichingokwenya at all the times, and pose patinenge ndava kunzwa kuti ndiri kunzwa weti, kuda kuti ndinge ndichienda kunoita weti, ndinotombotanga ndachema because ndinenge ndava kuziva kuti nguva yangu iya yekuti ndinge ndichirwadziwa inenge yasvika. Ndinoita imwe weti inenge ichipisa, inenge ichiita kuboila zvekuti ndinozotoita zvekutoridza mhere most of the times kana pamba ndiri ndega. But kana mudzimai wangu nevana kana varipo, zvandinotoita mukoma ndezvekuti kana ndava kuenda kunorasa mvura paya, ndinotora chitanda ndobva ndaruma chitanda chiya ndichigomera, ndichitira kuti iye mudzimai wangu nevana vasazvinzwa kuti ndinenge ndichigomera. To my surprise, bonde ndinotoita bonde zvakanaka nemudzimai wangu, ende iye haana kana complain. Saka ndakatongopiwawo sick nechipoko chaamainini vangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna bankuru avo. Hey, kuurayisa amainini ya zvakangoma hazvo vedwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo bankuru ava mucomment section.